I'll do that. I'll do that, Sakuru. I thought, like I say, you had mentioned that the Minister of Finance was supposed to come in and all that. Yeah, but the reality of the matter, I told you. That's why I thought, because now I'm very honest, and I don't want you to keep wasting time and everything. At the end of the day, Kuda to suffer his integrity and dignity. Mhuri yeZimbabwe kusangana mangwanani emusi wechipiri 7 February 2026. Nhasi vakawanda rava zuva rekudzokera kubasa. Zororo reEaster, zororo repasika radarika. Tinoziva kuti zuva ranhasi vazhinji vanenge vakarukutika nekufara kwaiitika munharaunda dzakatsaukana dzenyika. Zvichakadaro panapa mhuri yeZimbabwe tadzoka nenhau dzaRutendo Matinyarare. Rutendo Matinyarare ari kuratidza kuti panapa amuka chibhenen'ene. Mumazuva adarika aya akaburitsa mashoko ekuratidza kuti kuda kwashe ndiye chamangwiza panhau dzekubhadhara zvioko muhomwe munyika yeZimbabwe. Ende zviri kuburitsa panapa, zviri kuburitsa pachena kuti vese vamuri kunzwa vachitaura kusapota bill number 3 vanhu vari papayroll. Kana tichitarisa mashoko aRutendo Matinyarare aakataura kuna vamaponga, akaburitsa V11 rinotaridza mapayments akaitwa pamwe chete neaudio riri kutenderedzwa rakalika apo Temba Muliswa aitaridza kuvhariridzira kuda kwashe tagwirei pamapayments anofanirwa kuita, aifanirwa kunge akaita kuna Rutendo Matinyarare. Rutendo Matinyarare anotaura kuti zvese zvaakanga achiita panyaya yekurwisa kubviswa kwezvirango zveupfumi zvakatemerwa nyika nenyika dzekumadokero rakanga riri basa rePR rekuda kuchenesa zita renyika yeZimbabwe. Rakanga riri basa ranga rakanangana nekuti nyika yeZimbabwe inge ichirerutsirwa nenyika dzekumadokero panhaurwa yemasanctions. Naizvozvo mukusatsigira kwake cab 3 bill number 3, Rutendo Matinyarare abva aita vavengi vakawanda mubato reZANU-PF kusanganisira chikwata chinotsigira vakuda kwashe tagwirei vanosanganisira iye Temba Muliswa, Joshua Mapunga nevamwe varakashi vanobhadharwa mari nakuda kwashe tagwirei. Avo vanga vamukomba Rutendo Matinyarare zvaita kuti ange achiburitsa umbowo hunoratidza huipi huna kuda kwashe tagwirei panhaurwa yekusapota bill number 3 nezvimwe zvakaitika kumashure uku. Rutendo akanyora nezuro achipindura Temba Muliswa panhau yekuti Temba Muliswa akanga ataura nhaurwa yekuti Rutendo azvicherera guva anogona kufa. Mashoko aya anouya mashoko pashure pemashoko emusikana weBhaskoro. Musikana weBhaskoro akataura mashoko ekuti kune musangano wakaitwa, musangano wakarongerwa Rutendo Matinyarare kuti anofanirwa kunyararidzwa zvachose, anofanirwa kupfuudzwa nekuda kwekuti ava kuexposa zvimwe zvinhu zvakaitika muchivande zvinosanganisira zvekupiwa, zvekubhadharwa kwemari kwevamwe vanhu vanosanganisira vana Joshua Mapunga avo vaigara mubako. Kugara mubako kunotaridza kuti kwaiva nechinangwa chekuda kudzosa vanhu kunhau yekumashure kuitira kuvamba narrative yemunhu mutapa yatiri kunzwa muzuva ranhasi. Rutendo Matinyarare anoti ini handisapote cab 3 nekuti ndakachinja
sapoti yangu nekuda kwekuti ndakaona kuti vanhu vari kusapota Camp 3 vari kuda kuti chinhu ichi, vari kuda kuti nyika iyi ive yavo, ive yeumambo, zvaanoti zvisingaenderane naye. Akaburitsa pachena kuti Themba Muliswa mumazuva adarika ane shamwari yaakaudza nhau yekuti Rutendo azvicherera guva ari kufa nekuda kwemuitiro wake. Zvinotaurwa kunzi Themba Muliswa makore ekumashure akatomboenda kuSouth Africa achitaura naTendai naRutendo Matinyarare maererano navaMunangagwa kuti vanofanirwa kurova pasi kuve nematungamiriri vechidiki vakaita sana Chamisa, vanakasupwere, vanahopwewo, kana kuti iye Themba Muliswa nevamwe vachitaura zvekare nyaya yekuti kuda kwashe Tagwirei haangambotrastiwe kuti ange ari mutungamiriri wenyika. Akataura nhau yekurwiswa kwemasanctions kuti kwakanga kuri kuwirirana pakati pakuda kwashe Tagwirei naye, uye kuti pachazenge pachibhadharwa mari dzinova dzakanga dzava kunetsa kubuda, zvaita kuti Rutendo Matinyarare ange achizova munhu ari kuburitsa zvese izvi muzuva ranhasi. Anotaura nhau yekuti iye akapanduka mugore rino kubva pabuda bill number 3, ndo paanotaura kuti makondenzi ari mubill number 3 ndo aita kuti ange achipesana navaEmmerson Mnangagwa. Anotaura zvakare nyaya yemugore ra2022 apo pane mari dzinotaurwa kunzi dzakabhadharwa kuSouth African Bank paine magweta aifanirwa kunge achibhadharwa kunyika yeSouth Africa yebasa ravakanga vaita, basa rakanangana nekufambisa nhavo yekurwisa masanctions. Masanctions anotaurwa naRutendo Matinyarare kuti akamarwisa iye pachake akashanda basa rinofanirwa kunge richiremekedzwa nehurumende yavaEmmerson Mnangagwa. Ndo mashoko mureZimbabwe, izvo zvaita kuti mamwe mapoliticians vange vachikwesena Rutendo Matinyarare, vachikwesena Themba Muliswa, vachikwesena Joshua Maponga, kuti saka nhaurwa dzese dzinenge dzichiitika, kutaurika kwese kunenge kuchiitika uku inyaya yemari nhai, kwete kuti kuita zvido zveruzhinji. Ndo mashoko mureZimbabwe. Atizive kuti hondo iyi ichaperera kupi, asi panapa pava kuratidzwa kuti pane mashoko makukutu ari kuburitswa maererano nakuda kwashe Tagwirei, maererano naThemba Muliswa, maererano naJoshua Maponga nevamwe vari muhurumende yavaEmmerson Mnangagwa, kusanganisira mwana wavaEmmerson Mnangagwa Junior, uyo ari kudomwa naRutendo Matinyarare paari kutaura nhau yekuti kuda kwashe Tagwirei haangataure nhasi kuti ari kushayiwa mari nekuda kwezvirango zveupfumi, nekuti patakawirirana zvinhu izvi kuda kwashe anga atova pazvirango zveupfumi nechekare. Ndo mashoko aripo mureZimbabwe. Ameno kuti munomatambira sei mashoko aya? Tipei muonero wenyu muchishandisa comment section maererano nenhau iyi. I'll do that, Sakuru. I thought, like I say, you had mentioned that the Minister of Finance was supposed to come in and all that. Yeah, but the reality of the matter, I told you, that's why I thought, because now I'm very honest and I don't want you to keep wasting time and everything. At the end of the day, Kuda to suffer his integrity and dignity, and yourself too, on an issue which clearly, like I said, with him being on sanctions, it's probably difficult for him to do anything, let alone his own personal projects. So that was just, how you can force him to do it and so forth. As an undertaking in black and white, if at all the default, you then pursue it was on a voluntary basis, but now that is in that situation. That's what I'm saying, and it was very clear. Why
why would you decide to continue? Because I understand where you're coming from. The paying of this and that, it has not in its say. And then the next thing, these things will spill in the, because it's very difficult and everything. So now you ask yourself, but what will then come out of it, with the situation the way it is right now? That's what I'm saying. My proposal would be probably to take it to government to see what government can do. That's my proposal, so that you also, your integrity and dignity remains intact. But Munu, I know it has nothing to do with him personally. It's more of a national issue. EA was already thrown under the bus. So, no problem. Sekuru, do you understand what I'm saying? Shumba, it's not true that Kuda is meeting financial problems because of sanctions. It's not true. You and I know that. So let's not play that down that route. Kuda still has his companies. They're still operating. They're still getting preferential contracts in Zimbabwe. He's still mining nickel. He's still mining gold. He's still providing fuel through his pipeline and throughput, and everybody who puts fuel in that pipeline pays him a percentage. We know that. Trek is still operating. Magwizi is an employee of Kuda, is not the owner of Trek. So Trek is still operating, still selling fuel every day. The fuel that comes through the pipeline from Glencore and Trafigura still pays a percentage to Kuda. I'm telling you things he said with his own mouth, not things that I'm thinking. He told us how his operations work. So the fact that he's now diversifying, trying to sanction-proof himself, does not change the fact that he's still a beneficiary of all that is happening. So he mustn't use excuses to say, this is not because of sanctions, because he asked for my bank account after my sanctions. He went kunoona bora ku Qatar. I swap my sanctions. He has been promising to pay my money, or the money that we need for this case, and the money that he said that we agreed that he owed me, since he was put under sanctions. So what? My sanctions doesn't go to last week. No, we all know that. You understand? Junior called me. January. We will take care of these issues. What changed? So let's not buy this lie. You can say, hey, and this is Mari, I can't meet my commitments. No, that's not true. And I'm not going to destroy the future of my children because of individuals who think they can just make obligations and then just dump you in the middle of nowhere. I must be dumped for the nation's interest. Say,